Ine hasha, ine hasha, ine hasha. Hasha ndedzei? Mira, hazvidi hasha, zvinoda kudzuruswa neunyoro, neunyoro baba, neunyoro, neunyoro baba. Ona maoko angu zvaita. Pane dzimwe dzakasiyana. Chashaiwa, chashaiwa. Kupi? Hii imwe iyo dai. Dzimwe idzi dziri apa vo. Ah, dzimwe idzi otesta uone. Aiwa, zvechuwa testa apa dai. Ah, mira tipotanga tabvisa apa. Ish, imwe iyi. Mangwana mozosara Panosara mbiri nhatu. Ko panopedza wese here? Oh, asi muti wemunhu ka. Muti wani? Munhu akaisa harari dzake otidzinga pano. Ndiani akaisa harati munhu? Hamuna akaisa. Oh. Ini ndine dambudziko rekusazoona kuti dzandamuona dziri papi kwakuti ndizoti dzinondivanda handihwisisi. Dzimwe uyu apa. Chimuti chacho zvacho zvacho. Mugona madzinoita ka dzinoita zvimuti zvitokotoko. Dzacho harati. Tatutsvaka zvibhaketi zvichikuka kuchena. Ipfeka iti ita iti. I. Harati for the people. Ndashaya siketi yekupfeka imama. Hamuna zisiketi here? Hamuna zisiketi? Iyi yakashatira. Iyi ndeyenyu. Ndichatozvitora zvangu. Makatotora top yakanaka muchiuya nayo kuno. Sekabvaruka maoko meso. Tichatotora ndotopfeka sei kutoita slay slay. Kumaslippers angu. Iyi yacho ndoshaya chekuipfekesa ini. Ine basa here? Ichi chakandinakira chitofu ichi. Ndaiti zvoni imimi nyangwe mukaenda kwamupedza nhamo mofanira kundinongerawo something. Ichekupi? Nakira chitofu ichi. Todaika pamuchakato wainzi une nyoka here? So guys, tikuenda kuhowa nekuharati. Ndosaka ndine bucket rekuisira howa. I hope howa wacho wakawanda. Ah, unotokwana mubucket. But muzvuru ichi chiro hachitorina howa here? Hamuna howa. Ko firifiti? Firifiti hanangoziva. Firifiti futi dzobuda time inei. But kare ii murume wekare redhiyo yake yakanyanya ha zvichagumirwa sikana tivadzorese tionazvo but vhidhiyo yedu inenge yake ichinzwika. Oh my God, atozoti takuwana dzatamba damba vandinokudza vhudzi ndichatomboita vhidhiyo yokugeza ndidamba musoro wangu mboona damba ndichishandisa. Vanhu vanonzwa damba parakazara apa waredzere damba tonzi damba ronziziya risi damba chonzi chii naiwe ichi soso soso rakazara kuno soso Carrot ya right imwe mikarati orchard kuno mupurazi vedu guys takakanotisa ka makazara mikarati orchard mandifunga kuti mune harati vona mabhuka mikarati yose kakunoku ndokumatondo atipinde ipapa matoko ndokubuchirinoka zvidi asi ndokune harati dzacho nyoka dzofamba asi ndokune harati dzacho ira mukarati yakazara ongone harati idzi noko idzi noko dzeharati so uyu ongone harati takainda ye hona hona ah, makadzitora here dzimwe uyu wodzochera pasi uyu uchangopedza kudyiwa kauyu. Uchatongopedza kudyiwa. Vanhu vakadzitora here dzeumu? Varatidze uvaonese. Tarisa zviye zvakaita shizha rakadyiwa neharati memwana. Kuita chitsotso, tarisa pasi nhoko, nhoko. Dzimwe dzoburuka manje. Dzitochera pasi, dzimwe dzozochinja hanzi kuita mabutterfly. Asi kune kune harati kwacho kuinda kuchuru. Kuinda ne Chine nechuru icho chaizi chinogara nyoka here cha. Hai. Nei muko mutamba waiva kuno kwakaendepi? Wakatemwa. Ah, kune muzhumwi. Muno mudire ndane rimwe zimutamba. Uyu. Kwete wepazasi. Kunoti ah, ndeuyu. Uh, ndikandineba ah, ndaidzoka. Mutamba uyu ndakamboudonha. Ndiki guys. Ede. Ndakatosvika ah, mutamba wakaita munebho wekera. Uyu unoti nakei uyu. Koti mutamba uyu. Koti mwoyo pazasi koti mwoyo ukoko koti mwoyo uku mutamba. Imi, apo ii saka vanhu vakasikana vatamba zvinhu. Ah, mutamba unosvika pakuita chiro. Dai, uyaurionesa. Aiura kusaidi kuno. Vanhu vanongotema anenge awa. Nekuti nyoka waiti wakaona kutiza. Panapa. Ikutotiza ah. Nyoka inotizwa. Ah, makatombowanikwa nyoka Inotiza chienda mujecha asi vana vakatiza. But kuzokare papasina churu ichi. Papasitomborira kana. Mutambe unoti nakei but handisi kuti unonzi muchii. Handiende kuharati. Apo pa pane harati hapa. Zvinoko izvi ndezviyani. Zvakatombonakira. Ko dzimwe dzawakamboona dziya. Wonapa. Iwe saka gore rinokuita harati zviwe. Harati dzadziriko. Ii uyaone tumwe utu kugura nekutoinda kuyaone. Sazvitoguva rezvichinja ka uku kutoguvura kutodzichinje kuita butterfly ka. Aiwa. Eh. Shewa chikafu kana kuti Ha uchanyepa iwe. Unoona toti tudiki here? Kana ichiguvura inoguvura iri pasi. Shewa chikafu muti madzo. Apo takamboona dzimwe makazodzitora. Zvakaenda zvakacherwa. Pane mhuka dzinochera vaichera pasi iyo. Komba komba. Amai hatisisiri kwaChivi tava kwaGutu. KwaGutu ndo kune mapurazi purazi amuri kuona uku. KwaChivi kune maruzevha. Saka kwese kuna hakuchitorina zvinhu. Unozi kuchizviya uyu mu Zekesi. Zekesi. Uyu. Eh, ambozvigreva iyi. Kuti kuda pamwe pedu neke. Kuti mudoko wani. Asi ndivakaisa dzinge mbiri wani. Iwe uya uya padhuze, uya padhuze uzvime apa. Iwe. Icho, uye bheja weti. Aiwa isweet. Uye une imwe iyo. Idiki. Iwe muna magwero. Magwava mukarata musina. Dzimwe idzi dzakatokora idzi. Yeah, guys. Pane imwe yatoita tsvina. Oh, yato. Iye tisi kudai. Ah, handichauraya zviri muti. Oh. Muto yatotanga. Hembe yangu. Hembe yangu yaita muto. Watouya nehembe yemucheno unodzokera yayo. But dziri muno muishoma kuzviona. Ndangototeera iwe kumusoro iwe. Ah, dzatakaona musi yekugombo dzakawanda wakazodzivinga. Dzichashaiwa dzakawanda zvinhu. Maguyi zvichadi kumwapozora. Imwe iyo. Harati dzedziriko but dzedzingoda anoziva kuziva makona dzidzi. Imungotema one one ndikutotema dzakatowanda. Ii dzimwe idzi. Atakadziona. Dzakatodzuruka. Dzadzuruka zvikutooneka zve. Dzakura ka idzi. Magwa anenge achibvepa aya. Ii dzimwe dzakafa. Kufa nekudii nekuda kudzika here? Iyi yakafa ina kufa here? Iyi yakafa tai. Iyi Hakuna chinhu chisikafi. Baba dzikutekenyedza mumakumbo. Ramba wakadero. Iwe. Ramba wakadzikisa, ramba wakadzikisa. Ine hasha, ine hasha, ine hasha. Hasha ndedzei? Mira. Hazvidi hasha. Zvinoda kudzuruswa neunyoro. Neunyoro baba, neunyoro, neunyoro baba. Ona maoko angu zvaita. Pane dzimwe dzakasiyana. Misoro. Nekapapo imwe iyo. Iyo. Dzakawandisa dziri kudzika dhai ngatiteme. Mangwana munozowanei? Mangwana toona kuti dzizoitawo mabutterfly. Iwe dzika. Yautore. Mukatema zvose. Imwe iyo. Taridza kudenga kwacho. Ndiye kune dzakawanda. Ita zvedzimwe idzi dziri apa idzi. Ndichaioni yaendepi? Ndakatoitarisana maziso angu izvozvi papa. Disappear. Nditangidze kuvhara maziso iyo. Iwe, dzine hasha tasaona zvadzoita. Tasa. Iwe, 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 ona, ona. Icho. Hasha. Hasha dzakawandisa. Sai. Tichifamba. Handei. Handei. Munomudza here? Hayi, dzichiri diki idzi dzakaona kuti Kuti shoma. handei. Ah. Handei. Tashaiwa. Tashaiwa. Handei uko. Kupi? Handei timbo. Iri imwe iyo dai. Handei kani. Dzimwe idzi dziri apa voi. Handei hadzishoma idzi handei. Ah, dzimwe idzi testa uone. Aiwa, zvechuwa testa apa dai. Handei kure kure dzakawanda. Ah, mira tipotanga tabvisa apa. Ishi imwe iyi. Mangwana mozosareiwa. Panosara mbiri nhatu. Kumbe panopedza wese here? Oh, asi muti wemunhu ka. Muti wani? Yodai. Munhu akaisa harari dzake. Otidzinga pano. Ndiani akaisa harari munhu? Hamuna akaisa. Shuwa, unondidzinga pamuti sei? Ndiani wakaisa harari munhu? Handiko iyi iri kure. Handiko iyi idzo dzimwe dzikusa iwe ona. Saka mama, Hapana muchiona goko woni here rekudai rekuti tidzikise kudai. Iri dani roda kudzira iri. Saka uya uchidaiwo so iwe. Uya udhonze nekuzasi uku tofanira kudzikisa iri. Iri bazi rine dzakawanda iri. Usavhuna zvemuti wacho. Hapana chakaita zigoko woni retiuhake kudai so ibhodzi. Haudziki. Iwe, yadonha imwe. Saka zunza toni, zunza. Idzo, kudonha, kudonha, kudonha. Kudonha. Handi. Kunoita justify kunoita icho. Handi totsvaga dzimwe. Oh, chitini chako. Kunodzikudza pasi. Toendepi izvozvo? Ambo. Pamipangara ndokumusha kwayo. Mwana. Ampesu yangu yasita zvechisini chaiko. Pamuchapeta bharidzi kuredio machinzwa izvo. Tongobva kumba kudyiwa wewe kudyiwa. Hakuna. Right. Kunoku kwakazara tatinonzi chizhe iri. Soso. Vanhu vanogeza nesoso vaya musoro ziti kuno ndichatomboita vhidhiyo imwe. Tigeza nesoso musoro wangu. Ndakamboona umwe achitorida kuno manje ibhakosi. Bhakosaudzo. Komuyekera uri papi muzvimwi? Hari pamuzvimwi. Muzvimwi. Hazi mapurazi etinonga akakura zvokuti unogona kutopedza ka upenyu hwako hwese usina mbosvika imwe kona inhema here? Hayi. kuno kwemakore akawanda. Unowatozofa papi muzhumwi harati papi amana muzhumwi hakuna asingazivi kuti muzhumwi ndo mutsamba unonaka uyu unongova one nomupurazi ndokunga pangu kune mumwe kairi zvandingazivi ndo uri best uyu ndo uri popular muzhumwi unotozikamwa kuti kune muzhumwi uyu wekutoti anoita sekutoti paanotanga kuita man'ono panzi machihora paanodonha pachingopedza kudonha unozowana musina chinhu vanhu vatotema Kana Enda chiri nechekure mumuti. utarise Eh. Saka ndo muzhumwi kuna vaya vasingazivi muzhumwi muzhumwi for you ehe hande paharati ha kunoku here itori price reharati miti like ndonga panapa tikangotarisa kuseko togona kutarisa miti more than 20 Tengeni apa. shoma wana we Ii, dona Kute ushoma hwamamuchitema umu. Ndatofunga dzakapera kapepe sio matenda zvandiri kuita inini iiye bhaindisa ishi kuna supu haregai zvinzi hakudiwi yekera hakutombodiwi hembe dzakanaka zvachose hosaka zviri kuitika harati dzeumu dziri kuzotransfer dzouya muno kuzotsvaga chikafu inga dzakangwara nhai harati Zvakangwara. Asi manhembe chei magore ino handina kumaona ini. Nyangwe ini handina kumbomaona. Wasati wamaona? Ndakamuona kwaChivi. Izvozvi here? Eh, but anga anenge akatodzoruka kana kuti anga atotema ndamashaya. Pandakambomaona pacho. Ini ndine dambudziko rekusazoona kuti dzandamuona dziri papi kwakuti ndizive kuti dzinondivanda handihwisisi. Dzimwe Uyu apa. Chimuti chacho zvacho mugona madzinoita ka dzinoita zvimuti zvitokotoko zvituku chaiko zvituku shamwari kudai wonde aa ukoko dzakatopedza kudla ko dzimwe dziri apa. Papi sambotozvioni sanyini maziso angu ndofunga handitooni zeseriously speaking chaiko handitooni shuwa ndingati koti wangoda waratidza tiri pedo pedo kudai ndofanira kupfeka magirasi totema kunge ekera oh. Vamwe vanofunga kuti makonye iye arati nechirungu nangu kuti achikwata handizivi kuti dzonzi chii zvakureverai nhema oh. Dzopera here dzanga ndinadzo pano dzatopera here asi vandibatsira kutenga sure Papi? Ndakoniwa zvekuturundura muti wacho. Vatoda chipeta chigokovoni. Vakaekera vanoda chigokovoni. Kana kamuti kekuhakisa. Ndokaifanira kunge tafamba nako. Mina ndizame kuti ichichi. Ah. Kutombobuda. Ngatichere chibhokoni ichi. Zvikaora zvikatoora zvekutoita. Kana ndakabata. Haa saka harati vanhu vakaita mudumbu nadzo zve. Zvakawanda zvenyu. Oh, Hii, ndovaiuraya zviri ruthless. Zvapera. Zvapera pachina harati ha. Hii imwe iyo. Yadonha kuno. Imwe iyo dai. Dzakawanda wani dzirapo. Papi? Papo panga muchiti iyo. Apa. Apa here pane izvi. Apo idzo dzirapo idzo. Papi apa. Ipapo eh. Dzimwe dzikudzika zvona. Eh, but dziripo dzakatowanda. Saka ndoita sei? Tofanira kuti danda iri riuye nekuno. Ndakatombodziona ini. Nditomboona kumberi kumusoro uko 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 pakona iyo. Pane iro danda iro rinadzo hope idzo. Umbozviona dziri kuenda. Haa saka problem chaiyo chaiyo yekutoona itoripo. Maoko anoita green anobaikana. Kuda pakati apo manje. Atibatsira. Oh. Vakukwezvi. Akahakana. Oh. Zvikumwe zvikudonha chaizvo. Oh. Kudonha dzimwe dzakazara apa shamwa. Zvakakora ndoziva. Hanyanya kukoresesa. Dzakutiza. Apa papa dziripo dzihodzo dzakutiza. Chikasira wozve. Ingasati hauwekera chimwe here nekungobata. Hadzimo marati muri kufaya. Ede. Zvekutobatira chikomana chipfupi ichi. Uona dzimwe uchenjera kutsika dzadonha idzo. Pesa danda rimwe pedzawo rimwe one ndirinise shamwari. Bhoko rwangu ndoda kutemawo kani. Iro rapera here? Rapera shuwa? Eh, shero. Iri harina iri. Ah ah, at least iri. Baba vaka otombwa kiya chaiko. Ah. Dzimwe izvi neapo. Vamwe vari kumunda ivo vari kuvazoridza rijombo kwangu. Zvaita. Zvaita here dandindisi? Eh, zvaita izvi. Nechiwo kuratidza dzataura nadzo izvozvi. Pane mumwe here? Sazapera. Dzakawanda patakauya guys waiti waiti kana kufamba dzatongoti garimboita vhidhiyo yaharati guys. Izvo hazvitoshamisi kuti ka kwata senge kusati uko uko kumwe kwerodhi uko ha dzaiva dzakawanda nekugombo uko tori purazi reharati harati chakutodzifusha kunoku but takadziremokera dzimwe dzine dzakufamba dzichienda hazvitoshamisi kuti uku kusaidhikwa namujekeko dzakazara inoziva Munda make ka. Dzakatozara. Kira. Yese yakadliwa iyi yakutomera maekera shona. Unoziva zvinozoitika manje kuno kumapurazi ka tadza kuno. Zvoitika kumapurazi unoziva kuti chii? Mumapurazi mune zvezvokuti hausi woga unorya zvinhu zvemupurazi imomo especially zvemiti mudondo dondo izvi. Maybe wakazi munhu anouya achitemhawo muno vekwamuchido anouya achitemhawo muno kazhinji kacho ndo zvinoitika especially kana muri vavakidzani saka obviously mwamungazodzipedzi mega but anyway uwamboutarisa here gona hure sadambonotsvaga howa tikaona imwe dzimwe harati tinongokuratidza imwe vhidhiyo kuzasi uko uko atifambi tigozi howa uri direction handei tinosvika tobva tatanga kuita vhidhiyo yedu yehowa ikoko. But I remember guys mozuva kare kare manje pataimbokwira mabhazi kwaMutombwa ndichidzokera kuHarare, taiuya zhira iyi taibva kumba handiti kozi kwakune minda kwese kusakungoona kutenga minda touya nekuno iyo izhira ndo zhira yataifamba nayo iyi neshoka kudai pamiti yangasazombokura kudai kwesina taifamba nechizhira chino seshortcut yekuinda nayo kwaMutombwa chifirifiti chotange firifiti ndochimwe chichange howa manje ndochina taifamba nayo iyi katoropinda nekuzasi kubheserana kukwamuchido woinda nekwabhasopo bva mabhasopo wondobudira mberi mapurazi ari kusaidhi kwaninaso mazati anonzi kwanani but kwamatanda matanda iri uku tura kwaMutombwa uku naye wakabva kwabhasopo tasingapindi nemashure. Taiti ukabva kwabhasopa wondobudira kune zigauki zigauki kwete izvi toda kuinda uko kwamutombo kwete kwazinati saka waiti ukapinda mabhasopa wobuda mozofamba zibhesirani but iko kune dzimba dziri kwani dziri kunzi kwani toenda kwamutombwa ndokwataikwirira ikokoko. Saka yedu ye hazati chapera takutangwe vhidhiyo yechi ye yehowa.